Guys, after hondo yandarara ndinayo usiku nhasi. Ndopona kuti Mwari vanongokuda so guys. Kana Mwari vachingokuda vanongokuda so. Unorwa hondo kuhope vachikuvinga varoi. Munoziva Mwari vanongokuda so guys. Ndofunga ndaifunga kukuvara. Ndaifunga kufa guys. Makamboona koma ndatirega ndite video iyi ndizvitaure ndisati ndaita zvangu mavhidhiyo angu ekufara because isusu tinongotaura tichidarika anomoza ati we don't andimaona. Guys, unorarama nemunhu wokuti anenge achida kutokuura, anenge achitora makambotamba neshamwari kuti inenge ichitori negodo noupenyu hwako. Inenge ichitori negodo noupenyu hwako because iwe unenge uri innocently genuinely pamunhu uyu. Iye anenge achitori negodo nelife yako. Handiti mwaona. Unenge uchifamba nemunhu uchitomuti chaona, ona zvaitika, ona mari iya. Inini guys ndinoda mari. Inini guys ndinoda mari. Handi munoona. Ndoda kukudzai nhasi. Shozotwa mazona murume azohura azodai. Ini guys ndinochita andi mota zvokutamba neni guys. Ini ndinonyatsa kuiginwa kudai so ndokubata pakona pekuti unondipa mari ndoita zvinhu zvangu. Ya, ndokuwisa pakona pekuti hamuna kana mufaro ugoidusa mari. Yes, because ndinofunga kubhadha kwa you. I have to be compensated. Ndinoda mari yes. Handimaona, but unotamba makambotamba niwe munhu kuti anenge achizoda kuzvita kuti dai uri iwewe iwe unenge usingazini chimti shamwari wona kanya yako kandiudza nezilo keke kuti wakawaona achita chiure chakati ndikuitsviridza kumba uko wona mari yandaisigwa muaccount anenge achitozvidari. Saka munhu akadaro guys anogona kuisira poison akakuuraya, anokuisira poison akakuuraya munhu akadaro. Munozati ndinofungidzira ndinonyatso ndikagara pasi ndikafungisira so kuti mozati mahure echinherera ka unogara patebhu uchidya naye usingatozivi guys kuti ari kundirongera hora. Nezuro ndakagaya ndisati ndaratanga kurota nhasi hope dzanaita fight dzanaita kuhope ndichivingwa tichirovana but ndandichirova zvisingaiti ndichiwina paya. Handimaona zvizokutohwina chako muhope. And I think I'm on a battle. Ndapinda pa spiritual battle and ndakatomira ndiri pamukaha nditoripo. Asi chikunetsa ndechekuti ndobva ndayasodzokera mashure ndofunga kuti guys takaita function yedu South Africa uko. One anopretenda sei guys, how do one zvinoitika sei kuti unomira kumberi uya wohaga munhu wopretenda kufara totaura nyaya ndopretenda wopretenda kuve munhu ari bho topretenda togara tese tichidya tese. Vamwe vanhu vose votodzokera kudzimba dzavo ndototi aiwa uri kuende puri kumhanyire piku ngatimbosara tiri tumboita 3 days 3 tese tasuwana tichitaura ndichitenga chikafu tichiunganapo tichidya tichipinda mutoileti tichigeza kuchinjana wopinda ndobuda chikafu chakaga. How do you zvinoitika sei uchipretenda uchiziva kuti kuseri kutoti ngaafe ndikumisira bute pasi munhu uyu ndikutomisira bute pasi. Zvinoitika sei guys? How does it work? How does it work? Zvinoshanda sei guys? Upedza otokuperekedza motoenda kwese muchidi muri kufara muri kunakirwa wotodzoka kunzvimbo yawadzoka uchienda kwaunoenda uchisvika ndiye first person unoudza kuti ndasvika wangu zviri sei. Otofona murita nyaya muchifamba muchienda kubasa muchidza achikuperekedza achiti muri free here muchifona but kuseri ari kukuparadza negroup rakutoti ndiri kumuisira bute pasi. How does it work guys? Zvinoshanda sei? But Mwari kana vachingokuda soka vanokuprotecta ende Mwari munhu anongozviburitsa oga matukalasi usina zvawaita usina kudika. Munhu anotozvionesa ega kuti mukati mumupenyu wako anga aripo for a reason yekuti anokuparadza. Apa umuzivi munhu ndekakutsvaga ndiye munhu akakuvinga. Munhu atotozvitamburigwawo zvake china asina kana chii andozvitamburigwa achaza guys inombonyetsa funga kuti dai ndirai munhu anochengeta masecrets. Inini ndiri munhu wekuti unochengeta masecrets zvinoita vamwe wobva wasangana nemunhu otirega ndiburitse masecrets ndichiudzawo bhururu mai mwana dai ndiri papi pamwe unenge une masecrets akakomba unenge uri papi. Zvino ini ndinotaura nyaya dzangu ndoga handaa secret. Hakuna munhu anoti hei ndezi secret yake ndine chii. Munenge vanhu vanenge vangozotaurawo nokushayiwawo nyaya ongoda kuti hei paya mukazodai paya muka zvokushayiwa nyaya. Ini dzangu nyaya kana dziripo ndinomira ndoga ndinotaura ndoga. But mahure chiderera akaoma vasikana kana tozogara ityai Mwari. Apa pavavengi vako vese vakakukomberedza vanokuvenga uwo usingazivi kuti wakavaitirei vanenge vamira vachibatana kudai ndipo unonoti Mwari vanorwa hondo dzatisingaoni dzatinoona vanokurwira hondo. Zvino zvanhasi zvaizvozvi ndiri pamukaha nefasting ndatotanga ndakati kana this time ndichinopinda kana pari pasi pemvura ndinondopapindawo chete. Haiwa tingadhererana hatidi kutaura zvekutaura because inini I've got a lot to lose. Nokuti inini I've got a lot to lose. Ndine brand irorivi, it's a very big brand to protect. Brand rotaswa nevanhu. So I'll protect it by all means. Kune vasina anything to lose.
zvachose nokuti munhu anenge angori 20 rand yake anongouya obhadhara wokwira auya $10 yake 10 rand yake ongouya wokwira saka munhu wada wabuda haiwa hatitauri neve hatina nguva yekuti tichasona ti tongotarisa hani munhu bozagara ninga munhu anotongo ibhawa rekutoilet ibhawa itoilet yekubhawa ibhawa recity council ada abuda ne5 you know but ndingangovhunduka nyaya kuti how do you do it guys with a straight face totosekerana tofara totowirirana uchiziva kuti hakuna uri kundiparidza kuseri you are turning people vamwe vanhu vacho vakatenwa vangavaiswa mugrupu ka ndakatanga kuvaziva 2017 2018 ndine vanhu ivavo but the power rasatan anga amanija kutena those people around nezvinhu zvisipo zvekunyepa kana tozogaraka guri rechinherera wakaoma wakaoma tinotokutya but zvokuzoya uchitora mari dzanhu pasocial media chindora paka izvozvo I'll stand for the truth ndichamira pachokwadi hakuna ching'anga chinoitwa pano pasocial media niwe aiwa ipapo ndomira pachokwadi muve nezuva rakanaka guys ndaendai